but nokunzwa situation yacho unotika regai ndisve ndafira zvangu kana munyika yevamwe vanhu because hasina kumira mushe kumusha kwedu. Munofunga tinoda kugara musango isusu? Toda kuendawo kumusha kune hama dzedu tichiitawo zvinhu zvinoita kuti nyika yedu ibudirire, but nevanhu vakadai ava hapana chavasingaurayi. ZANU yakapindira munyaya dzemusic kwakanga kusina pirates kuzimbabwe. Pavakangouya chete kwabva kwatanga kuita pirates, music yakupiratwa. Iye zvinezvi hakusina kana one company yemusic. Vana Grama Records vakafa, vana Galo vese hakusina. Vanhu vakurekodha zvimarekodhi zvemuzimba, hapana chavasingaurayi. Yavo music chaiyo yavanoti ndiyo music yavo vakauraya. Iye zvinezvi vari kuakomodheta zvinhu zvekunana Jamaica nekunana Tanzania. Sungura munoiziva kuti word racho rekuti sungura rinorevei? Rinoreva kuti tsuro. Imimi sungura music ndeyenyu here? Kana iye yamuri kuti Zim dancehall ndeyenyu here? Muri kuuraya zvenyu muchiunza zvevanhu zvekumasango ndo zvamakuita zvenyu. Munoona zvinofamba naye varume. Hakuna kwatiri kuenda as a nation. Zvinhu zvese vana havasi kuwana. Iye zvinhu ndakasiya vazukuru vangu inini ndakavasiya vari kuma-20 years, ezvino vasvika kuma-40 years havasi kushanda, asi vakaenda kuzvikoro havashandi. Asi uyu munhu uyu anokwanisa kuisa vana vake mugovernment, mumwe woiswa kufinance, mumwe woiswa kumilitary. Hamusi kuona kuti zvinhu zvakaipa. Uyu ari kutsvagei kumilitary uyu? Uyu ari kutsvagei kufinance uyu mwana uyu? Amai vanopiwa degree rekunzi vakafunda kupi iyo vaoxidia vaya vakafunda kupi kwacho? Hatidi zvinhu zvinonyadzisa kudaro. Munoita zvinhu zvinonyadzisa tarisai vakomana, hamuonawo tarisai kuMozambique. Vakazviona kuti hazvifambe zvinhu zviri kuitika kuMozambique, vanhu vakabuda. Imi munongoramba muri mudzimba chete, makagara mudzimba muchingoti God Mwari achapindira. Mwari anopindira hongu, anopindira, but anopindira muchidwawo imimi. Haangopindira imi musingarwe kwete. Zvinoda action kuti nyika inake, huori ngahubviswe munyika. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naThomas Mapfumo mukanya haasi kudzora tsvimbo nokuti gudo rabata kumeso. Ari kudetsera kuti vana vako uri kuvapinza pazvigaro. Vamwe vacho vakutoita kunge mabodyguard, vamwe vakuita masoja. Mukadzi wako akagraduate achiya uri kuti akadzidza madigiri ake ndei, mauraya nyika. Imimi tofanirwa kukubisai without imimi manetsa muri kukonzeresa. We have to use ratinoti gender. Thank you so much guys, don't forget to subscribe. Akambozama kutengwa Thomas Mapfumo akazviramba nemota, nemba, nemari. Saka naivo vanotozviziva vega kuti Thomas Mapfumo ane vanhu vakawanda. If vakangotenga iye vanhu vakawanda vanongomira nani naThomas.